sangana kwedu kuita panyaya version apo ndichikupai nyaya dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Ukangoona ndadaidza kuLand kunyaya version, pane vanhu vanenge vachikura musoro vanenge vachida kunetsa. Saka ini kana ndina kuLand, basa redu tinodestroya vanhu vanoda kukura musoro nenyika kuita kunge nyika yacho ndeyavo. kuLand vaudze zvikuitika. Pane nyaya iri kunetsa panapa mberi yeZimbabwe iri kubuda iyi kunzi VP Chiwenga loudly says nyika haisi yekumba kwako. Zvikuti zvakataurwa naVP Chiwenga. Hanzi nyika haisi yekumba kwako. We all know what is happening in Zimbabwe and zvinhu zviri kuramba zvichinochinja every day. I don't know uri kuitoro sei pairi. Vakabuda pachena kuti nyika haisi yekumba kwako, kureva kuti vakatonanga munhu wavo ari kutotora nyika achiisa kumba kwake. Ndifuna muri kumuziva obviously Emerson ndiye munhu ari kutora nyika oisa kumba kwake. Ukatarisa mukadzi wake ari kutambisa mari yenyika, ukatotarisa unoona mukadzi wake achitotamba nhodo nemari yenyika. Ukatarisa vana vake izvozvi, ukatarisa mabasa ava kushanda, vava kungotora mari. But kune vamwe vanhu vakatoenda kuchikoro vakatokepwa naED wacho, but havana mabasa. Vangokepwa vakapiwa zvimacertificate but havana kana basa ravamberi. But vana vake izvozvi vava kurova mari. Ukatarisa munhu akaita saTagwire iwewe, munhu wekuti mari anayo. Tagwire yatori nemari yakawanda kudarika yeChiVhai. Munhu ari close naED. Ukatarisa Chivhai wacho ane mari futi yakawanda yaanopfachura. Ende ukatarisa munhu wese ane mari muZimbabwe munhu ari padhuze naED. Hakuna munhu asingatambe naED ane mari. Iwewe ukatoita mari yako iwe ukatanga kuita sezvinoitwa naChiVhai zvese, vanokubata votanga kuinvestigate kuti mari iwe waiona kuti vazotanga tamba newe. Wotakuregerera wotonzi asi wawedu. Kana kuti iwe kana usingagoni kuvajoina unonzwa neanti-corruption here. But unozoti izvozvi anti-corruption here haikwanisi kubata Chivhai, haikwanisi kubata Tagwire. Chingori chibhodhi chakangoiswa chisina kana munhu chinobata. Because inototya. But pakashata. Saka VP manje ndiye ari against zviganande. But nezuro pane nyaya yakaitika kaikumbare musika panapa. Mutanya nyaya yekumbare musika pamwe ndoni iziti nyaya yacho ndiyo here yekuzonzi yakakonzoti pataonzi nyika yese kumba kwako. Because Chiwenga anga paitaura nyaya iyoyo anga akaisirwa chipodium chechipranga chakasuka munhu wa VP ayo asi Chiwenga wacho aingoratidza kuti mugai. Because ukatarisa kuti akangonopa speech haana basa nazvo, akangonopa speech. Ende Chiwenga munhu wekuti vanhu vari kumusupport, munhu wekuti haana mabande, haana maskandal, vanhu vari kungomusupport iye Mnangagwa murume mukuru anoenda kuMbare kunovhura musika. Saka basa rekanzuro ndirei? Basa rekanzuro ndirei? Kana iye achinovhura musika, kusvika unovhura kamusika kekuMbare keke, koma MP yake koma minister ake anozonovhura matepi, munomablema sei? Iwo baba wacho vachienda unovhura chimusika. Because iye ndiye baba venyika ari kunovhura chimusika. Basa racho nderekanzuro. Otosiya vhara office kuState House kuti otakura motorcade. Ifiwo yakawanda sei yakashandiswa pepe kuenda kuMbare kunovhura musika. Ofisi musika wacho uri kutobhadhariswa rent. Vanhu vaizviraramira life yavo yeMbare membe. Moto wakauya, it was a problem. Imwe vakaita chip in kuda kunyebera kuda kutanga vakuda kubatsira. But rato business vakutoomera futi vanhu vachokuMbare vakutobhadhariswa mazimari. Mari iri kutobhadhariswa investment. Ndosaka ndakavenzanza vanhu avasino vakapisa musigara kuti vazoya vachiita chidhiri ichochi. Obvious. Because okamu kuti iwo musika unotowabvira movha maya mougadzira. Mwamatanga kubhadhariswa mazimari asiko. Ukatotarisa vanhu vacho vatori vakasara mumusika macho. Mumwe aitocomplaina nesura akasedha message azoita kuti tiuye panapa. Akutaura kuti kubva pakawakwa inini handichakwanisa kuenda paposition yangu pari kunzi pakudiwa mari yerent. Ukatarisa vanhu vacho vari mumusika macho unongochinzi tikuda kadhi remusangano. Kana usina kadhi remusangano hausi kuwana pekutengesera. Saka ingava nyika yekuti kana usingasapote ZANU-PF hauna benefit munyika. Saka nyika yatungoye ZANU-PF. Ere ukatarisa kuMbare kwacho vanhu vangorikuwangakarwa marigalia. Ndikatoona Mbare Chiwenga Mbare Chiwenga kwaye yotoriko ichitoimba. Vanhu vese ungari mumwe marigalia. Hanzi iko muchimba zvimasongo zvemusangano boyera ati zvina zvenyika rezvi. Ameno. You know the problem, these guys like ED Mnangagwa doesn't has good president for the country. He's good for the party. Kawangoita zvepolitics political party yavo. Varume vaifana kutombogara kana kuopposition vachimbobuilda political party. Because kana takuta zvokuvaka nyika mazigirigali anodei kuzvinhu zvenyika. Because you are a president of the country, meaning uri kutonga munhu wese, uri president wa everybody. President wemunhu anokuda kude. Because uri baba ka uri kuaratidza nzira. Mazigirigali munhu akaita saMnangagwa
munangagwa munhu wekuti aifanira kutoimprove, munhu wekuti aifanira kushandisa mistake ya first president weZimbabwe oikorekta zvekuti iye aifanira kutonga zvekuti aifanira kutosiya achidiwa nevanhu achishandisa mamistake, but iye ari kutosvika achitowedzera mazimistake zvekuti vanhu vanotanga kutoti the late president vanga vatori better than iye. Pakashata munangagwangasadaro unoona zvinhu sometimes totombotarisa zvinhu toti maybe these guys they are going to improve, maybe vachazodi, but inani tinangana chandiri kuona kumbare sembare iyoyo pakaita futi imwe kuno break imwe tsikidzika so vanhu vaitoseka because aiye nezuro akazobva asina kupa speech zvakawanda zvazvamutarwa nevanhu kazvichinzi aiwa saka Geza akamupotsa saka tsikidzi ndo dzakumubata ikoko dzaabva achitiza chichi unozoti zvimuZimbabwe soka aiwa right. Kune imwe nyaya yekunetsa manapo, nyaya yevanhu vemastands, ma-MP vari kupiwa nyaya yemastand. Nyaya iyoyo iri kutopisa ende vari kutonongedzera mazita zvisingatoite ende zviri kutonyadzisa. Totarisa nyaya iyoyo ma-MP zviri kunyadzisa zvisingaite. Ma-MP manje pane kamwe kaudofo kakuda kuzoitika kendakuona kakuitika because pane abuditsa afumura nyaya yacho akati munhu wese akanzi achapuwa stand. Tikuzviziva kuti zvakabuda zvichinzi panguva yekunzi pari kubribwa ma-MP kuti impeachment zvisazomuomera Mnangagwa muimpeachment handiti. Nawo manje vakuti toda kuona kuti ndiani achanotora ndiani achapuwa because vavo veku8th 9th parliament chichi vese vari kunzi vakanzi vanofanira kumawana mastands wavo. Saka vakuti munhu ma-MP akatonga kana kuti 10 years ago. Exactly, ana Job Scala, ana Nelson Chamisa, nerimwe timu rese ranga ritiko mazuva ano. Ngavawe vatore mastand handiti. Chinhu chenyika ichi. Ini nayo never pretend to anyone. Chinhu chikana chadaro chinhu chenyika. Ende vanhu imwe problem iri kuitika ndekuti kune vamwe vanhu manje vanoda kuzotangonongedza kuti ningapuwa stand, ningadai so as if the case as if ameno kamwe kahunu kavakuda kugadzira so. Kana chinhu chanzi chiri kupuwa kubva ku8th 9th parliament session haisisiri bribe. Because zvakunzi izvi zvinofanira kupuwa ma-benefits echi ma-MP maitora mota dzekuparliament hakuna kambosumuka akati mimi wai muri kutora mota nditi. Nyaya iyo haifanira kupinda kuti chizonzwa kunge is politics, inenge yato cheap politics. Inini advice ndopa ma-MP mastands enyu ende munopiwa mota dzenyu piwa torai but moyo wako know what is right. Mapuwa mchinzi ndezvenyika, amunopuwa mchinzi ndezvezano, ndo patiri nyaya chete. Musapuwe asi momwe make chinje moyo wako. Ziva zvawakaendera kuparliament zvawakavhoterwa nevanhu. Ende iwewe nyange ukabribwa tora zvinhu. Hakuna bribe man. Akatokubraiba tora chinhu uchishandise. Nyange ukavhota uri against iye akadyiwa haana chaanokuita because anenge atobva papower. You can't be bribed in a land. Because land haisi yake. Anotakura 9 months land ke. Akaendera kuLabour yakatakurwa na Mama Axilia. Yakatakurwa nani? Hapana haisi yake. Ndezvenyika. But nyepanya yemastands kana vawirirana as a parliament. Because let's be very honest that don't want to pretend. Kana vawirirana se parliament yese kuti ma 8th session nana Chamisa vakashandira nyika. Kana vawirirana kuti ingani vanotodzi ma minister machiva nobopuwa mari yemujikandikereya yekunzi wabuda wakashandira nyika nditi. Kana vawirirana kuti mari iyoyo zviri kupuwa everybody. Chatiri kuramba nje kuti popuwa vanhu 5. Ndo nyaya yatiri kuramba panapo kuti vopuwa munopuwa chimuri 5. Kana mawirirana pana ne parliament everybody. So that haisisiri bribe. Nyaya yema-MP very tricky. Nyaya yakatanga kubuda riri dhira ndikuziva pachinzi kuonekwa ma-MP kumeborini ndo vatazozvifumura tazvifumura pazvabuda pazvatenderera. The following day kwakazobuda kuchiswa tsamba zvichinzi ma-MP ese 10 to 15 years ago ngaachiuya aite se atore zvinhu but izvi zvinhu vakazviita chiri chinangwa chekuda kuvhara dhiri ranga rafumwa. Kozi kwada kutarisa muZimbabwe hamuna chinhu chiri kuitwa chisiri kubuda pachino. Musika uri kuona vari kumbotirai kuti ngativhare social media kozi vakomana vacho vari kungoti vakangoda kungoita chinhu chete information ndikubvalika vakangoda kuita chinhu chete information ndikubvalika but uyo ari kuti ngativhare social media haana zera nesocial media mungatovharisa ZBC social media haishandire kozi hamutogona kuicontrol haisi yenyu chemungatokwanisa muchitadza kuimprova ZBC vanenge vakagarira zvimachee zvinenge zvimukoma mene zvangorika vanhu mozonzi mavharisa social media ZBC yavanototadza kugadzira. Unozva kuti ZBC nenguva yekutoti yasvika nguva yekuti vaite news unonzwa kuti mushini uri down zvotoita mashawazi zvotopotsa news mozotaura kuti akuda kukontrola social media. Munhu muridzi waWhatsApp munoziva kwaari
unotamba naye atonyorwa haudzwe zvekunzi ZANU because they want to do that because of ZANU-PF. They want to protect the interest of ZANU. Ndichiri kutomboremember pamadhezi ema-elections pachinzi ZEC yahekwa. Yakahekwa sei? ZEC ndekechinherera kaya. Vanozva ZEC yakatombohekwa. Ndoti vanoita ndopedzera ravo. But ndeyenyika yakatohekwa. Saka kana vachikwanisa kuhekerwa ZANU ya ndikaona vanhu vakawanda vaitosapota ZANU vari muZEC is not a secret. Even chigumbo nomuona ari kune mamwe mafunctions eZANU-PF anenge achidei anotambira chinde ZANU-PF. Vanhu veZEC anoona kuti vanhu veZEC vanga vachibvunzwa nyaya yekuva weekend uchivhayo vachinzi taurai nezvenyaya iyi makaita dhiri wamunzwa tataura kuti akadzungaira akaramba kutaura munhu murume atanga kupinda mutileti vakadzi kubaisa kudzungaira kuramba hadzi handikwanise kutaura nezvenyaya iyo akati tichimbotudza mafigasi akanyorwa emari yamakaendesa handiziva handikwanise kutaura nezvazo aitoratidza kuti ari kutotya ene wamunzwa atotaura kuti hanzi kana mukaramba muchindibvunza nyaya iyo ndakutoenda handikwanise kuipindura ngaende indinde vandati enda une basa rei you are useless you must be fired futi because you are very useless. Anomudzinga wacho hapana. Ndo zvatoda kugadzirisa izvozvo. Anomudzinga. No wadedzwa unzi kubvunzwa mubvunzo kana mamubvunzo ndakutenda. Enda. Panonyengerwa atini vanhu majournalist chinderera vanotya. Kutojairiwa majournalist. And journalist nonsense. Ende problem ya journalist ukabvunza ukanyanyobvunza chinhu ukadhipisa ukachibudisa runzi usungwa iye wacho anenge achibvunzwa akabuda offside anenge achitotyawo kusungwa ende minyaya iri kunetsa futi ona vakomana ve95 vekusungwa veve vakanyimwa bailout nezuro vese vari 95 unochinyanzo chaizvo kuti munhu akanodemonstrate haana shope yaakabreka akaba zvinhu zvevanhu haana munhu waakarova hapana kana zvinhu violence yakaitika munhu akangopinda murodhi akanodemonstrata kuti kodzero dzake dziite se dzishande munyika achiratidzirawo zvaari kuda obva asungwa zvekuti ari kunyimwa kana bailout vari vanhu vangani vari kupara mhosva dzichaidzo vari kupiwa mabailout ende gaya vanhu vacho vese vari 95 vari kunzi mukati mhosva yekuti makademonsaka constitution iri kuti chiko zvirimo muconstitution kuti vanhu vanofanira kudemonstrata zviri peaceful demonstration inobvumidzwa neconstitution yeZimbabwe. Hatiiti zvekuti Mnangagwa asi kuda kuti vanhu vademonstrate against iye saka vanhu vakusungwa. We don't care about Mnangagwa. We care about our constitution of the country. Mnangagwa achafa manje kana mchero mukasada kuzvinzwa Mnangagwa apedze next 2 decades anenge atofa siko yato history. Saka hatingadzvanyirwe zvenyika yedu nekurayirwa future yevana because of munhu atopadhuze kunosangana nevadzimu vake. What's that problem yevanhu veZANU-PF yandakaona kunyanya vanhu veZANU-PF cheche vanofamba naMnangagwa kubva kumaminista ake kusvika kune umwe vanonyanyomutya ende zvinhu zvese zviri muZimbabwe zvichiri under ED chiri under president Mnangagwa chinhu chese ende vamwe vanotona vachiita kutyora muzuro vakasangana naED kuta kutota kupusa ndozvo ndaitaura kuti vamwe vacho akavanhonga vari magunduru vaya ndosa vachityora muzuro aisa vake zvipapi zvake Mnangagwa akakosora unonzwa vanhu vachitoombera vanototsvaga kana kuda kutonyora kuti ED apa akosora so kuti vamufadze nyika yavanhu tichiri nyika yakakwana nyika yacho unonzwa ndozvimwe zvandakadzoteerera kana zvina ZBC zvinana izvozvo panopinda DJ kana tungoti zvimaredhiyo zvingatera zvimwe zvimaredhiyo anopinda DJ ari kuridza DJ anditi aritorwa chirongwa chake obva atoti tiri pavision 2030 vaMnangagwa vari kugadzira marodhi. Are you normal? Are you crazy? Wauya uri DJ ita program yako uende simple because mimi panyuzi mukumutaura pamaprogram enyu mukumutaura kana tasvika nguva yema-elections mukumutaura arikukampena every day kana iwe uchiti vision 2030 ED akatonga for how long akapedzisa tema yemugabe ene paakapedzisa matema akupera auda kuextenda futi paakapedzisa tema